Ndamira paperi pedara mambo MUTASA. Ndamira paperi pedara mambo MUTASA. Zvechokwadi. Ese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemoto. Ndikanyepa ndichabatwa nemoto. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro ichangamiri. Yoswa mukadzi wangu ane 3 years agara ega. Ini bva ndazoroorwawo. Ndaroorwawo nemurume vatatanga kugara tese. Pambai pa ndakangosvika anga ari ega. Abva tauri ndinowana wangu 4 wasikana. 1 musikana anga akaroorwa kwachasakara. Ndobva achibva tatanga kungogara tese ipapa pambai papa. Tichigara tese pambai papa. Wana wake wakauya kuholiday 1. Ndiri ipapo pambai papa. Ndagara nemurume wangu 2 years. Murume wangu atanga kurwara. Murume wangu arwara kudaro. Ndobva ndamuchengeta kusvikira murume pakudii pakushaika. Murume ashaika ndo pandakazoona mai kuru waya wanga waine wana waya wachiuya panhamo. Wauya panhamo. Tiri panhamo daro mutumbi ndobva wazouya wemurume. Murume wauya ndopa akapinda achigarirawo achindigarira murume wangu nokuti murume muchi ndine wana naye. Handina chandakataura kana kuti takangogara tese kusvika chi murume dangu kuti chingochemedza murume dotera. Then ndobva andidaidza akatuma mwana. Abva andidaidza zvikanzi ndikuona ridi panze apa ye2 garo nacho riripi. Asi angatombozvibvunza tichiri mumba. Achibva ari bva ndamutaura pane zvinhu zviringonzi zvazviri umu. Wardrobe nezvimukitchen chachakaita nechimwe chibhoti zvazvingorimo. Ndobva angobva wati hawo zvapera. Basi zvizondaidza zvikanzi inini zvidhina zvangu zvandakakomba zvikundirwadza plus inini nemurume wangu tanga tisina uramba anapa. Tatingori panyaya yekuti tatungogadzisana kungoita kuti zverufu zvakazouya hazvo. Asi tati panguva yekuti tatudii tatugara. Imba nangoti handikwanisi kukudayira ndiri pamuri panguva yekuchena. Pazvadini izvozvo zvibva zvafura. Murume bvaenda kunoigwa. Murume aenda koigwa patadzoka. Papa kuzwa zvenhaka. Ndopa anga angoripo futi. Ndobva paiswa baba munini natete. Ndo wakaiswa kuzwa aite wasara pachipawana. Zvangu bva zvazi zvichazogadziswa panyaradzo. Ndana chandakataura ndakangonyaradzwa. Ndakosara ndiri papi? Ndiri pamba ipapa. Ndasara ndiri pamba ipapa. Mwana wake musikana ndobva abva kumurume. Ndobva auya. Abva andaura kuti mama ndanetsana nemurume. Andakana kumbomhara kana kumita zvaingoga. Ndapa makii ayo papedroom pake waito wakauya ndomwe waipindaura nekii yepakicheni. Ini naniwo kii yangu yepapedroom pangu yepakicheni. Ndobva tatanga kungogara. Taibika tese pekutanga. Tichingobika tese tichibika kudaro. Iye ega bva atanga kudini kungozvitsaura ega. Ini ndikati ini zvekutaura hangu zvinodini zvinonetsa. Bva ndangonyarara handina chandakambotaura. Pamba chaigona kutora mapoto oenda kuvharira mubedroom make ozodzosera. Ini bva ndangoti ndishandise poto yangu kahwani kakako ndongobika chiputuru ndichita sei. Zvikonda zvingwanawo mari yekutenga zvimwe zvinhu. Ndobva tagara. Ndopa akazi huni papa nehuni magamu. Bva ndatema magamu. Ndatema magamu huni idzodzo. Ndobva iye bva auya ada kukwidza huni kwaNamai. Vangosvika kotora. Haana kana kumbotopa musoro zvekuti munhu wakatema. Ini bva anga andiudza kuti anzi tete wati ukauya chikutsvaga chikushaya ada bhumu. Bharara rakagara rakataurwa namama zvikuda upa. Ndikati ahodha iti ndichadini ndicharoma. Ndichandaenda unotora kwandakaisa chawo. Bhumu iroro ibhumu rataitoshandisa nemurume wangu tichiita nemurume wangu aita zvemiti. Achifiritisa miti. Bva ndangoti zvekutaura zvinodini zvinonesa. Inege ndiendesa. Bva ndatoisa bhumu rangu bhara kabhumu kacho kakatoka diki tudiki tokufirishisa kwetoti hombe. Ndobva ndadini ndaendawo ndasvika. Ndasvika ndatora masura sei baba masura sei meke waswera. Ndati avatidaira. Vandati meke ndo zvamunoita here kuti munhu munongosvika kungotora huni muchifungidzira kuti hasiriwo munhu here akatema. Handi munotova akati wada ndikukumbire chitunha. Wada ndikukumbire chitunha. Chii choinacho ipapapo chipamba ipapa. Miti iyo yakasimba mai yangu napapa wangu. Enda huna kana chako kana hwani pamba ipapa. Vandati hoho. Baga alright. Hapana chakadini chakaita. But chandokutaura pamusoro. Anopfimba baba wako.
wako ndiwakwaikondipima ende achisiri chitema chokuti munhu unororwa pane wana wacho ase wakura abva ati handiswekutaura fuck off vana mutokana newo fuck off ndikanzi handiswekutaura nemamhepo baine ndikati imi venyu musina mamhepo ba zvikanzi iwo tone mhepo iweyo yekwedu itori nane mhepo yakauya nayo mumusha medu ikakonzeresa mumusha medu ndikati ameki muromo wako unotsogona kuzoumirira here mangwana baba anga arimo mai anga arimo pakataura masoko tete ndobva wauya wakati zveviolence unongozvozvarakuta zveviolence pana ndikati tete hanomboya kuita zveviolence zvandabvunza ndifunga kuti ndabvunza zvakashata ndofuna ndabvunzawo zvakanaka tete wabva watanga kuti nenyaya yechihuni tori nenyaya yehuni iyoyi vandangoti asi ndimamutuma kani tete abva watanga watondituka ipapapwa achitoti ndinokumamisa izvizvi ndotokumamisa bva ati angarubika abva kupinza mugoto akachipindura bva abudisa chi ndasaka urundipisire aka ndotokumamisa vandadinga vandangosimuka nandagara pasi nandasinga vandaisa maoko angu muhomwe ndasinga vanana vandangobva wapedza zvangota mai bva abata toitanga nemuti vandangobuda vandaenda vandasvika kumba ndangogara handakananya wandakati vandafonerawo baba mukuru ndikafonera wamwe tete wangu wari wakangonditi mirai nokuti madhezi enyara dzako yanoti tikadawo mubvunza unogona kuzviramba vandanyarara ndashandakataura yanyaradzo nyara dzange kanzi musi wa 26 April dzaizochingwa tete dzaizoiswa musi wa 3 May awo wakabva wazoya musi Friday wauya musi Friday wasvika wabika tii yawo nechingwa chawo newana wavo wati amainini uye munhu vandangotangwa ndakabuda wapedza wadaro vapedza wabika tii yawo vapedza wati tichambokwira kwaNamai handina chandakataura kana kuti dini anguramba ndakanyara aine wana wake wairi matwinzi auya ndobva waenda ndofunga kwaya zvekumaile ndokwana mama wana mama wakazosvika musi Saturday ndo wakazosvika paurungu wataturonga wechifi nyaradzo wasvika udaro tazopinda mudare tapinda mudare wakati zvatakataura zviye kuti mainini toda kuzokutendai nemari 250 pabasa ramakaita kuchengeta chinyi murume wenyu ndikati right zvataurwa nyaya yataurwa sekumwe vachibvunza kati aiwa toda kuzwa uyu pamaone zvakataurwa nechinyi nemurume wake aini vandataura ndikati aini murume wangu wakanditi anzini hauna kuoneka nogara pano ndipo apapo wakazodaira ukati zvese zvamutoaa zvese zvifundo zvimwe zvino ini ndadzoka pamba pangu ndinoda kugara nemuriva vandangoda anyana zvandakataura pandikati ndandakutaura pindi yangu ndovakwazoetete vapinda kati pana ana baba wari panapa wanana baba wari panapa wakapiwa panapa imimi uyuruti ndauya uyuri ndakazi ndigari pano pana baba ndo pakambobuda bamunini wakamboshaya zvekumbopindura panguva wabuda panze azodzoka abva bvisa takati wese wakadzi muri 2 handidi kukuona ipapo pano iwewe uri wechidiki ndinogona kuzoya ndoda kuonawo wana wangu pane zvinozoitika handina chandakataura ndangoramba ndakanyara tagara dare rakamboita wanhu wabva watadzawirana ini bva ndasimuka hangu ndikati aiwa oraiti mukadzi wake handiti wauya une wana nawe ini ndege ndichisimuka hangu ndichiregirane nenyaya dzechidze nandikungoona kuti zviri zvacho zvikuitika ndezvekutoti vanhu vane against nini vanangodai varganisinge musare muite nyara dzenyu kana nyara dzazopera tozouya tozotaurana kuti handatombosimuka vanhu ndopakabvondera aiwa usadaro murume ndewakachengeta dzoka murume ngewako handobva ndazongozvisamba ndadzokera chechi yavo yaibva yaita dare chechi bva yazotipinza futi mudare yatipinza mudare chechi ichitaura zvainge ritaura mai ndikuona imimi muri pachitsuwa zvakadai saka murume wenyu mai manje wada kukutorai atazopinda mukati tapinda mukati mudare mimi ndipo avo wakachitaura futi muromo wekuti ini ndauda kudzoka futi pamba ini ndatouya ndikuda kudzoka pamba pangu wanga warumboti wana vawazopindura kudaro ukati kwasipo wana wenyu wamina waita zvikati ndakahura ndo mapinduro wakaita mudare ndechechi inini andingoramba ndanyandikati ende kuti
chamuchisa kuno chandichisa kunoku ndechekuti ava wakazotaura vachiti vanhu vechechi kana waparara tidasara tichimupedzera ini bva ndasuduruka kusuduruka kwandakaita ndo pandakazouya musi uri musi wa 5 mandi. Okay. Saka nyaya yenyu iri kwekuti imimi mavakaroorwa nemurume kusvika murume afa, then maikuru vakanga vakaenda pafa murume ndobva wadzoka wachiti ndadzoka, ndo pane nyaya ipapo. Maikuru ari sumuka right. Maikuru pakafa murume vamuri pamusore mambo ndinoitwa onora maradza. Ine ndinoti pakafa murume wangu tainge tiri mukuwirirana nemurume. Ine pakafa murume wangu ndandiri munzvimbo yekwekwe. Mama ane nguva yakareba sei musingaona nemurume? Hapana nguva. Nokuti ndine vana vane 8 months. Ndingati zvema 6-7 months. Musingala nemurume? Ndisina pakaroora murume wenyu mukadzi uyu mamuri kweri? Ine ndandasuduruka kubudikidza ndii ndati uyu akaroorwa rini? Akaroorwa rini? gore rapera 2024. Right. Iwe wakabva wakaroorwa uyu anga ari kweri pamba? Kabasina anga ari murume bajarika. Anga ari murume akareka. Saka imwe muruti makasuduka because of uyu sei? Aiwa. Asvika musiki. Mamuri kweri? Akasvika ndisipo kubudikidza ndiri kumaricho kuriritira. Akasvika ndisipo. Saka kana mamuri kumaricho akazokutorera kuti kumba kwani munhu musasvike ndiya. Aiwa inini ndakasvika pamba. Akakudzinga ndaiuya pamba. Handina kudzingwa pamba. Hamuna kudzingwa pamba. Saka makabvira. Handina kubva pamba. Makabva pamba because murume pakafa mamusipo. Ndainge saka murume arwara. Handiti arwara hapana. Munoita maricho yechimwe. Murume achirwara ndakatouya. Pakarwara murume kana makauya zvakasiyana nekuti pairwara murume ndaigara vakauya kuona makauya kuona vamaenda ndobva azosara achichengetwa nebenzi kusvikira afa manje benzi ramauti chienda makachengeta here murume pairwara kana muti muvangari murume wenyu? Ndakatomboya ndichichengeta. Makatomboya meaning kuti it was not your responsibility. Mhinduro yangu inoti kwete hatisi kudzingana. chokwadi Kudzingana. Chokwadi chiripo ndechekuti imi chokwadi munochiziva asi kuda yedu uja kuda yenyu kuda kunyepa. Kuda kunyepa kuda henyu. Kuda kunyepa. Asi chokwadi munochita sei? Munochiziva. Ende mutemo munoziva zvaunotaurira mazuva ano. New Marriages Act. Munoziva tinotaura kuti dzikisai maoko. Munoziva tinotaura kuti mutemo unoti kana pane ndingati nguva murume achigara nemukadzi akafa pari kugara nemukadzi ndiye haari izvozvi muruziva kuti murume anga achigara nemukadzi uyu asi imimi nekuziva pamunoita mutemo handiti mobva machidzoka moti chibva mobva mati chibva asi mutemo ndanakidzwa kuti munouziva mutemo muri kuuziva mutemo kuti murume akafa usipo ari kumba kwamainini nyangwe imba yanga iri yako iwe wakatenga nemurume wako yamainini. inini changamiri wangu handina kudzinga mainini ko 250 makamba ndei izvo hazvisiri kudiri rangu handisiri ini ndati 250 matimawapiwa 250 ndei yanga izi ndei ndakazanzi ndekutenda yakazanzi ndekutenda basa rawakabata rekuchengeta chi akakupa ndiani wakandipa ndiwana wekwakuno
wekumurume ndo wakakupai sei musina kupiwa yenyiri uyo akapiwa nemhuri thank you for job order, thank you for job order. Asi mamuna kupiwa asi ndi Michael ndi muridzi wemusha Ngani wangu ndaikumbira ndikubvunza yakubuke nditore chokwadi no ndati iri ndikutaura zvataurwa handibvunzi munhu zvaasina kutaura ameno kana kuri kuremara meno handibvunzi munhu zvaasina kutaura ndinobvunza munhu zvaataura ndosaka nditomubvunza kuti wati wakapiwa mari yo 250 ndikati wakapiwa nani iri yei ikanzi ndeyekuzi thank you wakachengeta chii kusvika pakudii ndobva ndachibvunza kuti kana uyo akapiwa 250 yekuchengeta murume ini ndakubvunza kuti murume panga achirwara mamuri mukati mamuripo saka sei uyo akazopiwa 250 musingapiwi kana mamuripo Pandati ndinokumbira muridzi wemusha kutaurika kukwanenge aitawo zvisiri izvo. vanhu havana kubhadhara nezvawakanga vanhu vakabhadhara nezvawakaona vanhu vakachengeta nechi wakabhadhara nechi zvawakaona not zvawakaziva uyo haana kubhadhara nokuti akataura vanhu ndibhadhare ndachengeta murume ai asi vanhu vakamubhadhara nekuona achichengeta murume alright musi wekugowanhu ndazwa kuti atazi makazi ishu yake ichadhiriwa nawo musi wekugowanhu kwenyaradzo ishu yake yaimaida kudhira nayo panyaradzo yange richi ndiyo iyi kaiyataura yamuti akapiwa mari yechii ishu yake yamakuda kutaura nezvayo musi wenyaradzo ndei ini nandinotaura mashoko iwawo mambo alright musi wenyaradzo mamuripo wakagoyiwa hembe anyu hembe dzakagoyiwa parufu musi wenyaradzo mamuripo nandiri chii chakataurika inini mashoko ayandakangotaura ndakati ndadzoka pamba kuti kana uchiri ndakadzoka ndinzokaenda wakaenda aiwa ndanga ndisina kuenda nayambwe makambozwa ere munhu anoenda kubasa pakuseni izwai amaienda kubasa bambuya munonzwa zvekuenda kubasa wanga muri joni muri pakwekwa kwekwe kukwira inde africa ndokukwira inonzwa nimwe bhazi riya Govasbek wa 7 apo mune munorara mamamukwekwe atizi asi munoita 8 months handina kudaro anga kwakungori kugara kwemurume wangu wataita ini tichishanda tichidii tichichengeta mhuri handina kuroorwa mambo wana iwawo ndewangu nemurume iye izwai mbwe uyu ane wana here nemurume saka ndopa nenyaya ipo inini handina kurodzinga ndipo pane nyaya apa kushandisa wana kuti aone madzokerere uyo vaita disadvantage yekuti haana chii mwana ndo zvakumudzingisa chaari kudzingirwawo inyaya yekuti haana mbereko haana mwana mambo wangu kunyangwe no kana musakanditaura izvo saka sei asiri pamba can you tell me sei asiri pamba pakasiyiwa nemurume wake pakapera nyaradzo mambo wangu akabva angobuda nemaki achibva aenda ndoda kuedzawo kutsanangura zvekuti zvakatondinetsawo kuti nemhaka yei ndakatoendawo kumapurisa ndichida kutiwo nditore magumbezi mapoto ekubikira mushure mekunga angobuda namama vacho wachienda mapurisa akati aiwa handina kukonetsana naye imimi munokwanisa kunga musina kunetsana naye asi maituma wana wenyu vanhu vari kukurwirai hondo wana wenyu pete musikana akadzoka kubva murume ari kupingamira
Makambogara mese namai. Makambogara mese namai. Muchiri kugara mese. Muchiri kugara mese. Haunopindura. Sei musogara mese. Maimbobika mese. Ndingati inini kubva pandakaita pandakaona ndakango baba wacho uripo ndaingoshandisawo kune inoshandisa ndikuti ndikangobuya ndozimborara hauna ndichienda saka waigarapo wabva kumuma waidya kaipo ini ndaidyira kwababa waibikirepi ndaidyira baba wakati neki mushure meunge ndauya mera sapinze baba munyadzidza ndaidyira kumba mera sei wainodyira kumba kwababa iyo kumagarapo baba wako aripo ari kurwara ari kubikirwa sadza iwo wauisadza iroro woenda kuyasadza kwababa munini baba wangu atoshaika andakadzokera baba wangu ashaika saka sei wainodya sadza wadzokera pamba sei wasingarugari kumba kwababa muniniko aiwa mainini waitondakatendesa chichemo chekuti gogo ndakaenda nagogo mai vababa ndikati gogo kumba hakuna kana chikafu mainini vanongoya wakaguta ndizivi kuti vanodyira kupi ndokwakati venata sandafunga hangu alright anoyanga guta andizotaidyira anoyanga guta obharara mini kuti akambokurambidza here kubika mumba mune musina ndati akambokurambidza here aenda kumari chokusenzereyo mira iwewe wati aiwe akaguta obharara saka iwe waida kuti akauya asina kuguta aifanira kubikirana saka iwewe baba wako paakafa kakusiyira mari here kuti kachikafu kana kuti pawakabva kumurume wako anga ari kunza mari yechikafu tati pawakabva kumurume wako murume akachikutumira here mari yechikafu saka iwewe mainini mari baba wako afa iwewe mainini mari yekuti akutengere chikafu wanga udati aiwa nekuti mama aikutumire mama wako aikutumira akakusenza ukwekwe saka waizonobikira baba munini izwa musikana kare izwa musikana izwa mai vari kusenza ukwekwe mai vako chaiye ari kusenza ukwekwe ari kutumira mari yechikafu achiziva kuti mapoto ekubikira chikafu chacho hauna mera mapoto acho ekubikira chikafu haudi hauna wotumirwa mari wiki rino woenda kotenga nyama nematemba nefishi kwababa munini muamaki youya futi mwe next week woenda kotenga chingwa nemajarini nemazai ubvaira kwababa munini youya futi totenga chikafu kwababa munini uchinjira ikoko sei wakanga wasikatengi mapoto iwe waona kuti mumba muna mapoto iwe uchida kudya zvinhu zvakabikwa izwa mukadzi akadzingwa kumurume zvinhu zvake zvaanotakura mapoto midziyo yake ndiyo midziyo iyo iwe wakasiyirei midziyo yako zvawakadzingwa saka chidzoka kana usina kudzingwa sei uchiri kudzoka wati hauna takamunetsera mbijana aiwa ndikutara kumba uku kwandakugara ndokwandaiti ndoshandisa midziyo yani yamama then ndasvika yamama angu saka yamama sei yanga isimbori mukicheni dhoreikio ndisaakicheni iwe mukicheni ndakapinda musenyara dzochaiwe mukicheni ndaingogara wani rume yangu ndakanguya ndaingorara babangu wacho wani rume wakanga wapiwa nani ndibaba rume yange ngorewa aiwa tinoti rume ndaingorara baba wacho wapenyu ndo yakandipa maki then akandioti iwe wadzoka kumurume ndogara pai my friend izwa usaononga tiri mapenzi batisi takagara ndosaka kuti hatikubvunzi zvosina kutaura ndakubvunza nenyaya yepamishapa ukati wakasvika baba afa
nhasi unoruti urugara murume wakapiwa sei wakabva makuwaira varume atairara sevasikana ndichiti ndikabva kumurume ndikauya kunovaona ndaisvika ndopiwa rumu iyoyo ndichiti ndomba mataingorara kana vanenge nongo wakauya ndomba mawairara saka rumu yaingogara iri open yange ingore vasikana ndati rumu yaingogara iri open kumirira kuti mabva kwarume wenyu mavhizita mouya muchigara murume iwo ndo mataingosvika ndati yagara iri open papasina makii here makii ndakazopiwa namama mira iwe zandikutauri vanhu vatsvuku hanombofitwa nekunyepa kunyepa nekwanhu vachipa nekwana vanhu vatsvuku hanombofitwa nekunyepa iwe my Ninin cannot give you makeys ekuti unorare asingakupi makii ekuti upite ekuti ubikire okupa ekunorara asingakupi ekubikira wakambomubvunza here ndati wakambomubvunza here kuti my Ninin zvomandipa makii ekunorara kubedroom ko ekukichen tobikira ku akupa makii ekunorara Take a break and reflect out loud. murume wako yakambokudzingirei chii makanetsana chii nawe mwana kudii saka iwewe namai vandimaifana kuwirana because ndimune same problem ini ndinode ndaitoona samai vangu baba vachitorwa penya ndichitovatengera zvekutotengerawo matambudziko rare kuti ka andikarikona dambudziro renyu musarwe hondo yamai dambudziko renyu nderekuti regai mutemo pamutemo inzwai pamutemo baba wakafa izvozvi kana when you are speaking of a surviving spouse yababa wenyu ndeawa haasi uba surviving spouse yababa wenyu as of now ndeuyu ndiye angachigara nababa wenyu hamusuzira manditi saka tiri kuti isusu inzwai kana ishu yenyu iri yekuti uyu nenyaya yekuti haana mwana handiti imimi kwenyu mai wenyu une wana muwariko wana zvamaiita zvakangwara chinonzi chiwana muri kunzwa chekutanga hamumudzingi pamba pemurume wake anoenda ega if she feels kuti ada kuenda hamumudzingi ndochiwana chekutanga chechipiri mirani chechipiri kana imi maona kuti madzoka pamba handiti muri kuda pekugara it's not a must yekuti munofanira kuti kana wadzoka ubva murume wako yakorara mupabairira baba wako kana kuti mbaika wako ndi baba wako namai wako it's not a must ndosaka winzi kana uri musikana uri mumusha uri musikana wenonzi chii wengozi anowakiwa kicheni yake inozikanwa kuti uko mukomana kana uchimuda wobva utoziva kuti mukomana kana unoenda kudana nemukadzi uyu chinogara naye unonzi waita sei uri paugariri anotowakirwa kicheni yake yekuzikana kuti murume wese ari kupinda umo nyangwe mai vari kwakaita wana murume ari kupinda imo achiitisa wana hasi wake wana wane muridzi Makwende. May I live with the grass in Mudai? Huh? My husband. Maura yezi bokoja pa mauko sumuka kungwenda. Mawenda usiku. Ayo, imimi munoziyaga sivo ine what ine moto zikutora. Ende moto because every right zvamakuta ine moto tsama. Isu ati miri kutora ine moto tsama. Kwese kwa makumhanya kusivo court nechi kweso. But mtemo unotaurira.
munhu angagari musango pakadaini pamba pako pakamuswenyaradzo akatsakurana namama wake vakaenda vakati kwazi ndichazodzoka language yako yondoti munhu arongeziwe ine muzoti ndinondetogara navo zvakanaka ene ngatitori kuti titaurirane imimi pakutaurirana panonga mutoripopa muda kutaurana chii pane mande watichada kumbira tazotaurira handiti ndazwa kuti pane munhu asi kodzi wakazokazeka wabva panapa wese handiti ndazwa muromo kana mazvizwa mira ichangamira wapedzi mazano wakadza kuti runo rwakanaka tafuka waenda asi wana nokuda pane chimwe chinhu chamataura vanhu noramaradza ndimi saka ndimi makutosika prochekinoda ndimi makatoenda kumunda ndimi apa munoti hatisi kudzinga munhu ndimi kana vekuti ndikwanise kutsanangurawo pamwe pane zvinenge zvakutsanangurawo mainini wangu zvisiri izvo ndosaka ndadai mandipowo mukana ndichikumbirawo mukana ini zvandinoita because kana if it is before the court I want to know kuti court iyi yakaperera papi ndisati ndanyaudzika maregisterei because handikwanisi kuti ndizoite sei ndipindo kana paine zviri kuitika kukoti zvamakaenda kukoti yakadai koti yakapera here haisati yakasimuya saka naikasara makana isati yapera manje inoti entertain this case kusvikira koti yairepare back to me kana itori ichiri pending in court I cannot do with this case but one thing chandobserva panyaya iyopa chamusi unotaura chokwadi ndiwe pavida penyu makanyora kuti the reasons for this application is that she is verbally abusing me 1 2 defendant is disposing or selling the properties which I have interest in. Defendant is also denying me access to my matrimonial home. We are taking such a ndakasiya mune akatengesa window frame atengesa silende yangu handizivi pamwe zviri mudzimba dzaakavharira atofa patakatobva pama ipo pakatatu then where is the proof that window frame inorakariri kana kuti simende iyo yange iri tikabvunzwa kamambo wangu nditori kunoku mbondipewo kana nditori kunoku dai muine manhambers evanhu vari vanokuudza ichokwadi kwete wemagumba kana anasaguku kana anani vanokuudza ichokwadi mambo wangu kuti uyu nemurume wake kana vaine masimende atori simende makaitenga rini ndakaitenga muna January pakauya wana kuholiday hai muna January welast year mainini vasati waveta January last year ndakaitenga muna January saka muri ntoona simende ita yatengeswa gorini ne window frame racho ndakangozvitenga pamwe chete
tiine plani yekuisa mubedroom simende nemudining. Mabhengi mangani? Ndosaka ndati ndikasataura chokwadi Mwari anonditonga. Maboti hamuna problem, asi Angati 20 bags. Dzadziri 20 bags newindow frame rine 9 pence. Ndaida kuenda padining. Wose musina mbuya unobvunza murume wenyu kuti sei zvinhu zviri kuchekerera kunopedza usiku wakaenda. Pandakauya parufu zvese zvazvirimo. Mambo. Ndiani anowirirana nemi kuti zvazvirimo? Panewe ukama. bread ina kana asisipo simende inotengeswa. Uyu munhu auya nemari hapasisina. Munhu uyu aishanda achipa mari achichengeta asisipo. Zvinomhanya zvinotanga kutomhanya. Wakadziresa vanozviita vari mukati. Ukafirwa a lot of things happen. Pandakazoti ngatitaurirane tigarisane mune zvakanaka. Handina kuti ndakaenda kunototiwirirana tigarisane. But nekwatise pane dani remangwana makusenirei panhumbi apa simende dzakataurwa Mapasi panhumbi. handi munhu apa nhasira makazodziita kumberi Izvi zvamutaura zvedare zvakaitika musi weSaturday kuseni paakunoitwa nyaradzwa. zvikanzi simende hapasitorei Ndandisati ndazviona zvese izvozvo mambo. Ava vakangoti nyaradzo yakararira wechechi wachiimba. Wechechi vachitorwa Sunday kuseni. Takangoti pamwe vari kuperekedza mama wavo wari kuenda. Havana kuzombodzoka. Asi nezeri pakwenywa murume iyoyo. Ndakatouya zvakutaura kuti ndakauya kubudikidza nebasa. Akangorwara kwe3 months chete. 3 months chete. Anga ari magarisane ekuti ndaibuda ndichinoshawawo iye achibuda noko achinoshawawo tichidzoka tichiriritira mhuri yedu tichingowaka dzimba dzedu. Apanga akurwara ndakasvika mainini wave ndikabvunza mainini wakandipindura kuti murume akapindura. Ndakatobvunza murume akandipindura kuti zvauri kuona ndizvo. Ndikadzoka akandifonera akati amaimeki uya nemhuri yangu tigare nemhuri yangu. imato kubuda pamba nemhuri yezerika muri kumarichoko Vana vari kuzvikoro. kubi Vana vaitaura ka ndine vana vataura vari. Vana vari kuzvikoro umwe wacho vari kuyunivhesiti. dzoka nemhuri yangu ndimataura dzoka nemhuri kubi Iye andiri kugara nayo dzoka mukadzi wangu dzoka nemhuri titaurirane. Panhau iya yandakasvika mukadzi akubika mubana. Pandakauya murume achirwara zvakandibata kuti pane umwe mukadzi akupinda mubedroom mangu mune zvinhu zvangu wachirara pamubhedha chakakurwadzai kuti murume aroora umwe mukadzi ndozvakakurwadzai but otherwise kana makakwanisa kutakura nevana wese kubva pane murume kutakura zvese murume wekubhega haikuti dzoka nemhuri yangu mama enda maidzikwe panoorora kuti mamusizipo botakachaipowana imimi maenda newani ana vaenehwa matindi vamwe vari kuzvikoro mambo wangu. magezi maenda nakumari basa renyu imi mamurumeita rechi Ini ndinoita zvekuhodha ndichitengesa ndichidii pamwe pacho taitouya tichitobatsirana. padc MUTASA hapaodheki zviro pamutare kana mvuya kuchangotengeseka kuno zvinotengeseka kukwekwe badzi Mambo wangu panewo nzvimbo yaunotoona kuti iyi iri nani. nzvimbo yacho yekwekwe semukadzi akaroorwa unofanira kuita zvinhu uri in agreement nemurume wako. Ukwekwe ndiko kwataitobhesa tese nemurume wangu iye arwarira kunokwe mushure ndo pakazouya kumusha. Itwe aibhadhara medical bills ndiani Taibatsiwa neukama. ndati munhu aigara naye ndiye anoziva kuti aibhadhara ndiani ndiye vandikuvhunza imi mamuri kushawa aibhadhara medical bills ndiani
inini pekutanga ndakambobata pakahama dzakazoya kojoinawo akutorwara ndopakakwa kuzongobatsira bamukuru ndianga kubatsira ndopandakazozi patakaenda kwamutari kujena house pakazoziuya nyama dzacho ndopandakazouya kutaura nababa munini kuti murudiwa kujena hospital natete ndopawakazoa pangakudaiswa chuku asi aibhadhara ndibaba mukuru inini ndaibhadharawo futi nababa mukuru mune here mari makamborisivha kuona maikuru handina baba munini ndazwa kuti vanhu vakadzi vese bamunini akati hapanaka vakadzi vese endai ani baba munini wacho sumukai baba munini sei makati vakadzi vasuweni pamusoro changamiri nditati Silas chokomo kana kuti manje zvakandoita kuti mainge pamusha vatandodai tivatasi pababa pamukoma nhau iri kutaurwa apa yekuti shuwa mukoma wakashayika mukoma yashayika pitatari ope nhaka right murume uyo handina kuti wesingawaenda inini ndakapiwa nhaka yekuzi ndiwo rusara pawana handina kuzi ndirusara pawana kana ndasara pawana newakadzi wacho urinyatsonibata ndakapindura kuti inini wezi wedare wakazobvunza kuti hino zvezvadai izvi wakadzi wongochidinini kunani baba wakasiyiwa pamusha uyu mawana uyu baba wakasiyiwa pamusha ndikati inini wakadzi handidi wese waiwairi izvo ichokwadi unoti kuti ba ibva pano bazvarutaura anombomudzinga mhuri yangu iyo ndiyo ndaindoda noti kuti musha wese dabva ndatora baini wana kana ndakasara pawana handiti kana wauya kumba pabawo ndiri kumba kwangu ndodini ndodhira newana kana wauya kumba kwangu ndodhira newana noti kuzoti wakadziba ndipe ndakabvura kutaura noti kuti bvai pano pandakati wakadzi wacho wese kuti handiwani saka sara pawana basa rake nderekudziga wakadzi vanenge wasara handina pawana mutarire ayo pane petunga kuti besani bichana ini ndakati wakadzi wese wari 2 handidiba noti kuti bvai pano kuti mushango wababa handina wadzinga unaudzinga shona wandisanangurire ndatopazwa mubvunzo wangu wechipiri uri pakuti mhuri yamukoma yakanga isiri pamba zhinji yacho kuwana kwakune musikana wana vamwe wana vanga vari mukoma paiti mhuri yangu ngaidzoke handiyazodairireipa mukoma paiti mhuri yangu ngaidzoke inini masoko iwo handisaka anopinda muzee dzangu ndindozwa iwo vari kutaura ari bomba iri mukadzi maikuru angu asiri pamubaba zvakutaura kuti vaikuda vachienda ko watopinda maikuru anga asiri tatopera itoda chokwadi atoda manyepo uye got these cases dzakawanda dzevakadzi wekuti anoti murume ari kurwara warambana nemurume waita sei musi unodzi murume afa munoidzoka kuti paanoya kurufu wosvika kutoti handichatoenda kuti murume ane mari ndaugarira vanawo kana kuti varume wako vakadzi wakawanda murume akangozana kuti keshi bijani nyange akakaenda aine umwe murume unototi ndautodzoka wozva wakadzi kadire kenyu kemari kashata kadire kenyu kemari kashata mukaona nyaya dzekumusakana dzakawanda dzevakadzi wevanhu nevarume vanhu inyaya yemari inyaya yemari ikashayikwa wombotiza kana yapodzoka saka inini changamiri papo ndindomushandisika kuti nebvura samona yekuti urudiwa kwamambo tsika paumba handina ndakasara pawana handina kuti bva pano ndakati inini wakadzi wacho handiwadi ukati wakadzi handiwadi ndiyo statement inonzi iri ambiguous ine mameanings akadini akawanda wakadzi handiwadi what do you mean iwo wazisara pai pawana ndo wana wacho woti wana handiwadi because wakadzi avo they are part of the family iri kuzisara uri mosara sewa
mukoma akafa akazisara pawana ndikakuti wana wacho autangira pana mai wacho kuenda kuwana. Saka iwe kana uzwana wasirwa woti hawadurutsi. Saka usara wapawana wako uri papi? Amwe pane zvaari kuda ngaitaure zvaari kuda pane mhuri. Because munoona baba at the end of the day nyaya inodzoka kwamuri futi. Musakaihendela zvakanaka inodzoka futi kwamuri. Because imi muri baba mimi hamuna maruramiro kudzinga mukadzi pakasiwa nemukoma. Hamuna simba iro hamuna. Uyu mukadzi uyandotisaida kana tisaida kuenda ega anoenda. Ende mimi hamuna simba futi kudzosa uyu pamba. Kana akamukoma akafa uyasipo. Saka ndikuti hamuna simba iro. Ipapo ndipo pendakataura kuti nina mukadzi wavo wese andiwadi. Pangu ndipo pakaresvika kuti kana ndati wese andiwadi basi. Ndiko kuti ndadini ndadzinga wese. Ndo matauri ndo mini yakatowa nevanhu ndo zvakareva pawakati andiwadi saka ndati wakadzi wese kwabva pano wese. Then chimwe chatokutaura futi ndechekuti uyu mukadzi uyu alapo she is entitled to the estate yemurume wakafa. She is entitled. Zvese zvamakutana zvokutana mama peace order nechimwe peace order atiti ungaitira peace order mumiliyoni 5 years wanga usipo uya kungusha nazvo kuti tisa peace order munhu akarara. Mama nesalari ina zvokuona naparufu vanhu vari kuchema mapedza kogowa hembe makutoshupana murume wacho hapasina murukana chiya kutaura kwamamutaura hamunomboita 3 days muri mese bawakadziwa makamboita 3 days mugarisana mese. Pandakauya pamurume achirwara ndakatopedza shonda. Ayo, hatitotaura murume achirwara. Tiri kutaura murume afa. Because peace order hamuna kunyora murume ari penyu. Manyora murume afa. Andi ndosaka ndikuti mama amboita iro 3 days. Muri mese 3 days. Hamuna makandoonana parufu. Uyu akagara kumusoro kwemurume wake. Zvatopera. Anga akagara ari kumusoro kwemurume ndiani pakafa munhu. Shona ine anga kumusoro kwemurume ndimai wemunhu. Kusati tiri kumakumu. Because murume paakafa pane aikonsautwa nemhuri aibvunzwa pane mini brief ndiani aibvunzwa pane mini brief ndiye ari entitled kumurume kusabvunzwa mini brief ndimidzi hamupo you are not part of the action hamupo maida kubvunzwa mini brief mamuchaziva kuti mini brief pamwe akazikachapfeki mini kana izvo pamuri kweke makambomutengera mini brief ndaitotenga ndindaitotenga maitenga mini brief asi makatadza kutumira mari yemaparacetamol maitumira ani maitumira ani taurai mambosai makambotumirwa pari wakambo kangani once mari $20 $20 yacho iyo makasvitsa here kuna naina zvakaitika aina so muchengeti wemurume munguva yake yenid mukadzi uyu because mukadzi uyu ndiye ari kuziva munhu akabatsira nemunhu asina kubatsira because ukaona munhu yatanga kutaura ndibaba mukuru
aibva azotaura baba munini nani natete panga pakuzi murume adaiswa chikateta. Yes. Uyu changamire pena upa inozosvika pamanje utati mubvunzo manje unozokasika kutadza kudaira ngokungwa kufunga kuti ndichitaure zviri kumberi $20 taichibatirana naonini inini handisi kumba hangu banguva yacho waiuya taipapa pangu iye mukoma muhombe ndiyo taindosendera dambudziko riripo ndeuti pamaisenda kuna mukoma yakubva kuna mukoma yakusvika uku yanga yaane zita ramukoma. Muchengeti maisa mutrasta here mukoma wako airara nemunhu aichengetwa nemunhu achigezwa nemunhu kudasa mutrasta $20 kuti mukoma chizoendesai pamari yakapimiwa awa ukandipa $20. Okay. Wakambouyawo here kuya komaira mukoma wari kurwara uri kuratidza ngomba rinatombosvikipona uchataura chokwadi munhu pasisina nematauriro aita maigori inini ndandikori chifu ndobva ndawe achi kutorwara noti akuiswa chupu kana pendakatobva kumba inini tofunga wakarwara 3 months ndichiuya ndichisiya zvisati zvasirias vakandoita serious mwedzi 1 September nyaya is still before the courts. Assistant tungotaura pechiwanhu chete pachiwanhu zvamuri kuita zvinorevei. What's the meaning? Because pachiwanhu ka zvinotaura zvakawanda. Because munhu akanatsira mufi ndiye anomuziva. Muraseba maningi. Imimi mese mungaita zvamungaita muchipona vakangwara mukadii asi munhu akagonera mufi anomuziva. Musazoone zvimwe zvinhu zvamuchasangana nazvo pamba ipapo. Unpleasant things muchasangana nazvo pamba if you don't treat this woman well. Musaka muchengeta zvakanaka mukadzi uyu muchazodzoka muchitaura kuti mambotibatsire. It's not easy kupfekedza murume mukuru akaita seni mapamba. It's not easy kugeza murume mukuru akaita seni uchimusandamudza uchita sei every day. Pamwe kairi katatu kafu pazuva kusvikira muziyo munhu anoti anyarara akatarisana nemunhu ari kumuitira izvo zvizvo. Munozviziva here kuti imhosva iyi kumusha kwake kwanyamunoko? Munozviziva here kuti mune nyaya nananyamunoko? Chigare makaziva kuti iri kuuya. Garai makadini kuti iri kuita sei? Right. Anyway, ngatizodzoke after Monday. Mutazi Monday kwanzi chii, because I know Monday inokwanisa kupera kana kuti ichazi chiendai zvinofishwa kwandiri. Ndinostova tachiita zvatofanira kuita. But for now handichakwanisa kuti ndikontinue naye asi ndatomotibatsirana hedu kuti chiwanhu chimwe chacho. kuda kuzivawo sezvo imatiri chazoona kana chabvawo ndanchida kubvunzawo izvozvi ndine mhuri ndine wana mubhedrumu mangu mune magumbezi mapureti midziyo wakakwiya ndiri kurara pakona. Ndio manga rugara. Aiyo manga chigara. Mirai ndizvo. Don't. That's the next question. Pakwakuda Mirai mbuya. Murume wenyu kwanga achigara nemukadzi uyu kusvikira murwara nechifi waigara mubedroom ripi? Ndimama waigara vachirara. So kana murimo mubedroom maigara nemurume wake ibedroom rake. Harisi lenyuba. Aiyo, mubvunzo wangu wanga wari pekuti sezvo tisati tapedzerana chifi
zvemanyaya idzi haana kodzero ere kundipawo midziyo yangu kuti ndibikewo nemagumbezi ekuti ndifuke. Muruona mbuya patuto izvi tinotambuya zvinhu zviri very simple, zvinhu zvisikatemesi musoro, very simple zvamukuramba neutsotsi hwamuri kufunga kuti ndoda kuita utsotsi pasingadi utsotsi. The fact yekuti mai awa wanga wakurara mubedroom ramai sorara imimi nemurume wenyu kusvika afe, it means you are not there. Makamusipo and you are trying to lie to us kuti ndakandiripo. Sabhukumbori sabhukuri uyu airara sei kumubedroom renyu mine murume nemagumbezi alright pamakasvika mushamuona ine pamakasvika muchiona kuona ine makasvika akarara semubedroom nemurume no ipapo ndozvandikubvunza imimi ndikati chii mukati chii pamakaona ari bedroom imimi makararei imimi musosvi makararei inini ndakaenda kunorara kumba, ndakatoenda kumba kwedu. Iyo imeni ndiyo kutonditi abaiwa ngaku. Imimi mungataura shuwa kuti imba yamakawaka murume wenyu. Imba yamakawaka. Mirai imba yamakawaka murume wenyu. Andisi mosvika nhasi uno mozi bedroom raurara haucharari. Kitchen yabikira hauchabiki. Enda kumba kwenyu yoti rat kwakwenda kumba kwenyu kwawakabva wosvika worara ikoko. From there ubva kuenda bhazi kwekwe. Handinganyeti kuti wakanditendai kumba kwenyu. Meni ndiwo wakapindura kuti abaiwa ngabude. Saka mamabaiwa saka ndikugwadzirwa kuwa zvakasvika kabu. Murume akati hapana zvaakataura. Akazondifonera mumashure achiti amaineki dzoka titaurirane. Vamadzoka Ipo ndakazo hapana kuzopera 3 days pashaya. kwakwatwa kumupezi kumura makanonokera koke. murume akafa musati magadzirisana ende izvozvo hazvichinjwi nerufu hazvina kugadziriswa. wona makadzoka nayo here Wana nditori nawo. uya nemhuri yangu makadzoka nayo here mufi ari mupenyu? Ndipo ndakazodzoka kamufi asha. Hamuna kudzoka akafa nditi ndakadzoka ndipo pandatenga ndidi titsananguro ava vachitsanangura pamwe zvaijeka. Ngatoned after court report decision inenge ichi. Right, thank you. Right, next. CHIFI MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu CHIFI MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. CHIFI MTV tinodzifambira. Dojibondora,